Bring Dr. Minem G-AK-47 Meditation Mr. Sansi, Mr. Sansi, Mr. Sansi. Bring Dr. Minem. Bring Soka my mwananda kusuwa baby girl oni no kuro Soka pachinengo Chigo pesa tapenda mguwa my mwananda kusuwa baby nda kusuwa Yame soka pachinengo Chigo pesa tapenda mguwa Vakataura zva vakataura kuti undirambe iwe pane zvimwe zvavakandiudza manje andizviteerere zvavaida vakahwina vaingoda tipesane lavhu yako yawaindipa manje bebi wati ndichaiwane mai mwana ndakusuwa bebi galoni nokuro soka pachinengo chigo pesa tapinda mguva mai mwana ndakusuwa bebi ndakusuwa yametsoka pachinengo chigo pesa tapinda mguva moyo kandibira ukafunga kundisiya asi ndazvipira kuna mwari nchakunamatira zvese ndaikupa ende bebi ndaikuda yokusvikira muguva